Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel. Apa tinopaina udzinge chitikamatima nenyika yedu yeZimbabwe tingoti kana kari kekutanga kako kuya pane channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tine now yatakuigirai zuva ranhasi zvinaumira mushe muri Zimbabwe zviri kunzwa one of President Emmerson Mnangagwa's twins Collins hanzi akadona akakolapsa musi weTuesday kumba kwake uko kuri kunzi kuri kuitwa ma-extensions muri Zimbabwe. Zvinaumira mushe zviri kunzi the other one mutwin Colonel Shaun avo anova musoja paakasvika pasport hanzi akatanga kuasauta ma-construction employees nekuda kuti vanga vanonoka kumunotifya. Kare zviri kunzi chimwe chikonzero chavakaroverwa hanzi nawo yekuti they were leaking medical details brother yake nawo inova yabuditswa neResume vachitaura ivo vachiti one of President Emmerson Mnangagwa's twin sons, Collins, fell down and collapsed Tuesday at his house, which is undergoing an extension. The other one, Colonel Shaun, the soldier, arrived at the spot and started assaulting construction employees. He slapped them heavily with open palms. The soldier screamed at the workers, asking them, "Why did you delay opening the gate?" He then ordered them to leave the area. They were also to abandon their tools instead. At the day end, it seems the reason the workers were assaulted was that they were being threatened over the possibility of leaking his brother's medical details. It was not clear at the time of writing if an ambulance or medical experts were called on to attend to Collins. The development comes at a time when Collins had an accident after landing from Belarus. Shaun was reached for comment. Confirming the incident, Collins told them he has taken his meds. "I'm very well, brother. I suffer from high blood pressure and low sugar, but I took my meds and I'm as fit as a fiddle. Thank you for your concern. God bless you," he wrote in a direct message to the Simba Chikanza. Ndomabuditsiro akaitwa nauyi muri Zimbabwe. Tinaziva kuti munoona sei, tiudzewo zvamunofunga mucomment section. Pachipamwe muri yeZimbabwe maswera sei zvenyu kwese kwese kwamuri kumabasa ikoko kusangana kwatiri kuita muno mugeza revolution kumadeuka zuva tiri kuti isusu pamberi nekubatana vana veZimbabwe, pamberi nekunzwisisa, pamberi nekunzwisisana. Mangwana ndio 31 July musi weFriday rasvika zuva riya ndio signal yaichemerwa nguva yese nekutambudzika nekumhemhaira kwanga kuchiita vana vamwe vachipondwa vari kuSouth Africa. Signal yasvika yekuti tiyambuke iyoyo neni, tisatye, ngatindimukei tese kwatiri koko, ngatibudei mangwana tipinde mumastreet sekutaura kwatiri kugara tichiita. Don't afraid of the soldiers and the police. The soldiers and the police are waiting for us. Action yedu ndo yavakamirira kuti vakwanise kuita uphold the constitution. Zivai izvozvo vana veZimbabwe kuti chiitiko chikuru in the history of Zimbabwe. Nyika yeSouth Africa iri kuita solidarity kuvana veZimbabwe kuti vasununguke, vachitisapota, vachimacha uko vachisapota isusu. Saka ngatisapotekei, ngatisava mbwende dzakadaro. Mozambique yajoina South Africa kuitawo solidarity kwatiri maZimbabweans. Botswana the same. Chatinofanira kuziva muno munyika yeZimbabwe mazara majournalists already yapinda yatobva kunyika dzakasiyana kuuya kuzowitnessa chiitiko ichochi. Ende vanoziva kuti Hezekiah aifamba kana abuda kunze ainyepa zvese zvekabhutiri zvainyepa. Propaganda dzavo idzodzidzo vanenge vainyepa kuti vana veZimbabwe vabvuma zvese zvandaita izvi. Asi katese tinoziva kumbunyikidzwa kwataita, hatiudzirwa, tinozviziva. Saka totadza kuenda kunoisa voice redu kutaura kuti hatidi. World yese tiishowe kuti takaramba. Nokuti kusabuda kwedu achataura kuworld tuonai ka ndakakutaurira kuti varundisapota inga havana kubuda vani kuuya kuzoratidzira vachiramba. Saka muri kuona vari kuti time and again vari kuuya kuzoadresa mashoko ekuchichidzira, time and again vari kuuya kuzoadresa mashoko ekuchichidzira kuti tite back off. Zvino hakuna zvinhu zvakafanana neizvozvo. Chakachenjedza ndo chakaona. Taakuziva maitiro yavo epolitics vanhu ava. Ende muchiregedza muchifeira kubuda ipapa munozona wakukuseka kuti mapenzi vanotokusekai kuti makapusa. Saka mwana wese ari kuda nyika yake Zimbabwe yake ari kuziva kuti ari kurwadziwa nechimutemo chakagadzirwa cheumambo ichi.
Mangwana ngatibudei, ngatironganei kwese kwese kwatiri. Yatove nguva yekutoorganiza mahours asara mashoma shoma. Tiri kufamba sei, tiri kuita sei, tazvinzwa tese. Ende chinhu chamunofanira kuziva kuti mauto pachezvavo mamwe acho atozopinda mumagurupu vachikuudzai chero vasingabude kuti ndini muto, asi vachikutaurirai zviripo. Mauto yakamira nevanhu. Saka mauto yamuri kutya mwana waMnangagwa. Shoni ndiye ega musoja wake, kwete mamwe masoja ese, ndeyenyika asi yake. Saka ngatibudei. Kana mukavaona macheckpoints musavhunduke. Makanzwa imimi nyaya yemamishinari yese, hapana chamusina kuudzwa nakumandageza, ende zvagara zvichitaurika. Saka mauto yorega kupinda mumacheckpoints achichengetedza. Ko mamishinari acho akazara yakagena ground munyika muno vachipinda nemaweapons ekuzorwisa maforces edu. Saka imimi havana basa nemi vanhu muri kuuya kuzotaura zvamuri kuramba. Uyai musatarise vari kubuda vachingotaura kuti zviri legal, ndo zvigananda zvacho izvozvo zviri kuziva kuti takabata panonaka. Ende simba revanhu vanoritya. Kana simba revanhu rapinda zvavo zvaendo. Saka tiudzane tese tese kwese ikoko, chinhu ichi chinhu chevanhu, semanzwiro amaita kubva kare makomanda mamwe ese anga aripo vachikutaura ichi chinhu chevanhu, hachisi chekuti ndechanhingi. Komanda wedu ndigeza, komanda wedu izvozvo arere vakarara pasi. Saka vangada kunzwa zvakawanda wanda vachiti vada kutsvaga mukuru, ngavaende kuhama dzekwakomanda Geza uko, oti toda kuenda kurinda, tonotaura zvatinoda kutaura kuna Ageza. Ndo komanda wedu. Mwana wese weZimbabwe ada nyika yake, angave mupurisa, angave musoja, angave nesi, angave ticha, angave yani, angave mugunduru, angave mustreet kid, angave yani, mwana wese atambudzika. Nyika ino iri kungogenwa nevanhu vashoma shoma, ndo vakagadzira chinhu chavo ichi. Saka ino inguva yekuzviratidza kuti hatidi. Saka tikabuda neuwandu hwedu, world yese izvione kuti hatidi, nenyika dzedzi kuti sapota takazviramba. There's no way anozoda kumanikidzira kuita chinhu ichochi by force. Isu taratidza kuti hatidi. And we are not violence. Asi tiri kuti mabogus police kana maaona akutanga kukurwisai imimi, retaliatai, hatirohweka kunge sosonzi takabata mazai. Tabasa rekuti munhu anodhonzwa totiza takatarisa. Iyi inyika yatinenge taragerera ichienda, ndiyo Zimbabwe yacho yatinoda tese. Saka haiendi. Zvatosiyana pamusana pekuti tiri kuprotesta kuti masuweji ngaagadzirwe. Tiri kuprotesta toda nyika yedu nokuti iri kutorwa. Ende ndiyo nyika yedu iyoyo neZimbabwe. Saka kana uzonzi unobuda muZimbabwe uchienda kupi kwaunonzi wakuenda kune imwe nyika yekunzi unoenda kungonourayiwa nekupondwa kunyika isiri yako. Ino ndo nyika yedu. Mwana wese defenda nyika yako. Saka unodefenda nekutobuda. Mangwana hakuna mabasa, izuva rekumacha. Izvo zviri kutaurwa nevarakashi vachitaura kuti business as usual. Revolutionary fighters ese vachapinda muguta kunomacha mangwana. Kana mawaona whoever avhura shop aita sei ari kuita basa racho zvenharo achishora chiitiko ichi chiri kugadzirisa nyika kumunhu wese, mwana wese ari kugadzirirwa nyika. Torai munhu yeye ari kuita basa ari kuita basa zvenharo, torai wajoine match inenge ichiitwa nevamwe vari kubika zvavari kubika. Torai mudye muri macomrades yanenge ari pabasa rekushandira nyika. Torai mudye nokuti ivo vanenge vachida kuita umbrella yana yaizikaya zvigananda. Vanenge vachiratidza kuti pachena kutoita mabasa izvizvo ari kureva kuti havasi kuita bothering nekufa kwaita nyika nekutorwa kwese kwayaita ichikwa mumwe haana basa nazvo. Vari kutoti fine, zvese izvozvo zvakanaka kwavari. Saka iwe mwana weZimbabwe uri kurwadziwa nenyika yako, mira segamba. Ngatirwirei nyika yedu tiri pamwe chete. Saka mangwana ndiro zuva racho, kwangosara mahours mashoma shoma. 31 July ndimangwana. Kwese kwese kwatiri ngatibudende, ngatiudzanei, tingave kupi kupi, ngatiitei minzi dzokubuda tiende kune vamwe. Tikatadza kubuda tiri kuprotesta tiri kwatiri ikoko, nokuti tiri kuprotesta the whole Zimbabwe across the country. Hakunoti kupi kupi kupi, vari kwaMutare, vari Bulawayo, vari kupi kupi, vari kuprotesta vari ikoko vachiramba chinhu chakaitwa ichi, chimutemo chakaiswa nevashoma ichi, pamberi nokubatana macomrades, pamberi nekunzwisisa, pamberi nekunzwisisana. Tinongoramba tichiti pamberi nemagenerals edu nebasa rese ravari kuita, pamberi nemaprogressive forces edu vakabata basa kubva kwese kusvika nepatasvika nepatiri. Ngatingoramba tichiti ziso pamurende, rambai makabata pamakabata ipapo. Let's focus with one ball kwese kwese kwatiri. Let's pray like maRomans, tinovhara ziso 1 tovhura ziso 1. Ngatichengetedzekei kuzvigananda. Asi sekutaura kwatiri kuita kubva izvezvi taakutanga kutoronga mamovements ekuenda kunomisa umbimbitoka uri kuitwa nezvigananda.
tiri kunzwa vakawanda wanda vari kupinda vachichichidzira vanhu vese ana Kazembe Kazembe tiri kuvanzwa vachitaura vachichichidzira Kazembe Kazembe enda forefront iwe kunoita forces ari kuenda kunorwisana nemasi enda paforefront iwe Kazembe Kazembe iwe ngaaende forefront Kazembe Kazembe iwe anotoda maforces anomuchengeta ende anotoda kuchichidzira vanhu kuti mutyere pamusana pokuti vada kuramba vakabata mapowers vachikokota upfumi hwenyika wega isusu tichitambudzika. Enough is enough. Tinosangana muzvikamu zvinotevera vanhu veZimbabwe. In the name of the people tinotenda.